Muri yeZimbabwe ndinokuchingamidzai zvakare panonzi pano. Nhasi tiri kutarisa nhau inorwadza uye inoshungurudza mwoyo yevana veZimbabwe vari muSouth Africa, avo vakatarisana nekutambudzwa kukuru pamberi pemusi wa30 June, zuva rakanzi rakatemerwa nevamwe vagari vekuSouth Africa kuti vazvipire kudzinga vatorwa kana kuti maforeigners. Ndapota musakanganwawo kusubscribe, kufollowa nekulaikawo vhidhiyo rino kuitira kuti mashoko aya asvike kure kune hama neshamwari. Mamiriro ezvinhu kuSouth Africa ave kutyisa zvikuru. Vana veZimbabwe vari kudzingwa mudzimba dzavaigara, kubviswa pamabasa avo uye kusara vachitenderera mumigwagwa vasina chekubata. Vamwe vave kusungwa vachikandwa mumaholding cells, vamwe vachimanikidzwa kudzokera kumusha vasina zvinhu zvavo. Zvinowedzera kurwadza ndezvekuti kune nhau dzinotyisa dzisati dzatsinirwa dzinoti kune varume 3 vekuZimbabwe, maZimbabwenzi, vakapiswa kusvika pakufa mune imwe building nevanhu vemunharaunda iyoyo. Izvi zvose zviri kuitika mukati mechiitiko cheanti-foreigner movement icho chakanangana nemusi wa30 June. Munzvimbo yeCape Town zvinhu zvaramba zvichishata. Vana veZimbabwe vakabuditswa kunze nemidziyo yavo vachinayiwa nemvura, vasina pekugara, vachipotera kuZimbabwe Embassy neHome Affairs kuti vamwe vadzokere kumusha kana kutiza mhirizhonga iyi. Vava kuda kutasva mabhazi, asi mitengo yakwira kusvika kuma 3000 rands kubva kuCape Town kuenda kuJohannesburg. Mari iyi yakwira zvisingaite, zvichiita kuti vazhinji vatadze kutiza kana kuenda kwakachengetedzeka. Nyaya iyi iyeuchidzo inorwadza yekuti xenophobia inouraya uye inoparadza upenyu hwemhuri dzakawanda idzo dzakanga dzichitsvaga upenyu huri nani muSouth Africa. Zvakare, iyi inyevero huru kuhurumende yedu yeZimbabwe kuti kana upfumi hweZimbabwe husingagadziriswe, vana vevhu vacharamba vachitambudzwa munyika dzevamwe vachitsvaga pekugara.